Manheru, Muscat, wherever you are. Tinokuchingamidza muchirongwa Dark Secrets and Confessions. Muzuva ranhasi tine nyaya yasisi vakaromba vachirombera creche. Let's get into today's video. Ndinoreurura kuromba nekuvhura creche kuri kuzama kuvharidzira urombwa hwangu. Ndiri mudzimai ane makore 35 ekuberekwa. Ndingati ndakakura in average life, not too poor kana too rich. Taingova pakati nepakati ende hatina musi watakambobvira tavata nenzara. Kuchikoro ndaive an average student zvekare. Ndichipedza A-level ndakabva ndanotraina paTeachers College kuita mudzidzisi wevana vaduku save-ECD. Ndakapedza chikoro zvakanaka ndokubva ndaita qualified teacher. Ndakatsvakawo nzvimbo yekudzidzisa. Semunhu aiva achangopinda mueducation system, ndakabva ndakandwa pasi kwenyika kumberengwa. Dzimba dzevadzidzisi dzaingova ina pachikoro chose. Nokudaro taitosheya marooms mashoma anga aripo. Zvekusheya imba ranga risiri dambudziko. Kwaive nebhazi rimwe chete raipfuura. Kubva pachikoro kusvika kuroad paive nedistance iya yaiva iyo makilomita 10 waiti kana waburuka bhazi wofamba mufambo. Kana ukaita rombo rakanaka waigona kusangana nengoro dzevamuraini, ndiko kuti mufambo wacho uite kunge uri nani. Umwe musi ndakafamba ndikaita moni pasi pemakumbo apo. Mvura tainochera kumufuku, mapereti aiwanzwa kuchema kwawo tirere. Ndingati hangu kwaiva hako kuda mari, asi inini ndakazvimiririra maconditions acho aisava favorable. Ko taigodi nyaya yekutsvaga pfuma iriyo yaichituma kudai. Mumwe musi tigere zvedu pabreak, pakatanga kutaura nyaya yekuti varidzi vemakreshi vari kuita mari nekuda kwekuti mutemo wehurumende waiti mwana wese anofanira kupfuura neACD kuti azotenderwa kuenda grade 1. Idzi dzaingovawo nyaya dzekutandarisa tichipedza nguva, asi vamwe vandaishanda navo havana kuziva kuti vainge vadzvara mhodzi mukati memwoyo wangu. Ndainzwa senge kushanda mugovernment kwaiva kuchindipedzera nguva. Kamari kacho kaisandikwanira, nekudaro ndakatanga kuita tsvakurudzo dzemarequirements anodiwa kuti munhu avhure an early learning center. Ndaita tsvakurudzo yangu ndakaona kuti kwaidiwa a qualified ECD teacher kuti ave mutungamiri wechikoro. Kozotiwo imba yekudzidzira ine mastandards anodiwa neMinistry of Education. Mukana wemba wakavhurika bhudhi vangu pavakwana basa reK-work kuUK. Vakatorana nemhuri yavo vachinotanga upenyu hutsva kuUK. Nokudaro vakabva vandidana vakati, sisi ndoda kuti musare makachengeta imba iyi. Zvekuisa maroja vaisada nokuti vaiti vamwe vemaroja vanosiya vauraya dzimba. Ndakapemberera vadikani nokuti ndaiziva kuti ndainge ndauraya shiri 2 nedombo rimwe chete. Kuwana pekugara pemahara cottage uyezve kushandisa main house kuita business rangu. Ndakarizaina basa rangu muhurumende ndikatowanawo tuma benefits, ndokubva ndashandisa imwe mari yekurejesa creche yangu kutenga madesk nezvimwe zvinoshandiswa nevana muzvidzidzo zvavo. Ndakaitawo aggressive advertising ndikavhura creche yangu zvakanaka. Sezvo imba yabhudhi vangu yaiva munzvimbo nyowani, handina kunetsekana kuwana vana nokuti vabereki vaizoita cut costs nekuisa vana pacreche pangu. Zvakanaka zvinengei ndakavhura creche yangu ndokutanga basa. Ndakatotsvakawo vamwe vadzidzisi. Zvinhu zvaitofamba ndokutotengawo kombi yekutakura vana nekuvadzosera kudzimba dzavaigara. Handizivi kuti mhepo dzakasimuka kubvepi, zvinhu zvikangotanga kusunga kudzamara ndisingachangokwanisi kubhadhara vaindibetsera pabasa. Ndakatengesa kombi nchiti zvimwe kuda ndingagadzirisa zvainetsa, asi zvose izvi zvakashaya basa. Vabereki vakatanga kubvisa vana umwe neumwe pacreche apa kudzamara ndisisina vana. Vashandi vakabvawo ndikasara ndakabata mapepa ekuti ndiri mudzidzisi wechikoro nekuti ndiri muridzi wechikoro, asi ndisina zvinondibetsera. Ndakapishana pfungwa kuti what did I do wrong? Ndikaonda ndikasara mabhonzo oga. Muvakidzani wangu akanditi aiziva vamwe prophetess vane 2 munyika muno nokuti vaive tete vake. Personally take me there kuti ndisabhukwe kuvaona. Ndakatenda muvakidzani wedu uyu nditi mangwana chaiye tiende tinoona prophetess kuti vandibatsire dambudziko rangu. Asi nanhasi ndinodemba kuti dai ndakagara zvangu ndiri mugovernment pane mashura ndakazosangana nawo. Muvakidzani wangu akanditora akandiendesa kuna prophetess vanotova nemukurumbira muno munyika. Prophetess vakanditi vachandibatsira nomunamato uyu. Ndainge ndaita rombo rakanaka nokuti manheru emusi iwowo
vainorara mugomo vachinamata. Ndokuti nyasha zveuku kungosanganiswa nemuprofita ndichisvikoendeswa kugomo. Ndakaenda kugomo tikanova tako tichinamata naprofetesi. Zuva richibuda mangwana, profetesi vakandiudza kuti vainge varatidzwa munhu aizondibetsera kuita bhizinesi rangu rimuke uye taifanira kunomuona nekukasika. Ndakaudza muvakidzani akati ndisatye. Profetesi vaive vabatsira vanhu vakawanda chose uye mari yaisava dambudziko sezvo taizoinda neGD6 yavo yaive isingatete road. Ko ndaityei kuenda? Handiti ndaidawo rubatsiro here? Plus zvese it looked clean and straightforward. Dai ndakaziva haitungamiri yamawe. Takafumobata jongwe muromo takananga kumunhu aizikanwa naprofetesi. Ndisati ndapinda, profetesi vakandisimbisa vakati usatya, pano pamuzinda wevose. Takatowanda tinouya pano uye mamabhizinesi pese mazhinji akabetserwa ipo pano. Ndakapinda muimba yeuswa ndipo pandakaona kuti ndaive ndaendeswa kun'anga naprofetesi ayo. Aikaka, ko profetesi vaitobata mushonga asi kugomoko vachizvita munamati mukuru. Handina kana kusumudza muromo. N'anga iya yakaona zvandainge ndafambira vakanditi zvandaive ndafambira zvaive zvishoma. Mumwedzi mitanhatu inotevera ndichange ndadzokera pandaiva ndiri kutopfirukidza zvakare. Vakandipa ruva, vakanditi ruva iri raifanira kudiridzwa nevana vadiki vasati vaziva zvebonde uyewo vasikana vasati votevera. Zvaiva nyore kungodiridzisa ruva chete, zvaive zvisinganetse. Vakanditsinidzira vakati ndisarega ruva richizodiridzwa nevanhu vakuru chero zvodini nokuti vanhu vakuru vaisvibiswa nezvinhu zvakasiyana siyana. It made perfect sense to me. Ko ndaizivei kuti ndaive ndafarisa kucharika moto ndakapfeka nguo dzeuswa dzaizobvira kutsva chaiko. Ndakabuda muimba muya profetesi vachingondisimbisa kuti ndisatye, zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka uye kuti vaizondirangarira mumunamato. Vakandisimbisa kuti ndini ndega wavainge vafarira pavanhu vose vaitsvaka rubatsiro kwavari, nokudaro ndaifanira kutsigisa hana. Ndakasvikaisa ruva riya pareception. Zvikoro zvakavhurwa, vana vakatanga kuwanda zvekutosha pekuvaisa. Ndakatozopedzisira ndabva kucotage yandaigara ndikangosiya room imwe chete. Ruva riya ndakaribvisa ndikanorisa kuofisi yekucotage yaigara stationary. Tuvana twecreche twaita madzoro ekunodiridza ruva iri ende vaitozvifara nokuti vaibva vawana matreats, tumachocolates netumwe twakadaro tunofarirwa nevana. Ndakaita mari hama dzangu. Makombi ndaizenge ndava ne5, mamwe ndaitoita hiring kana pari pamaweekend. Pamaholiday taisavhura, taive neholiday club yedu yekusara nevana vaya vane vabereki vanoshanda. Kudiridza ruva riya paisava nedambudziko. Zita rangu rakafamba munzvimbo mandaigara, creche ikazara zvekufashukira. Maawards hatichataura. Umwe musi kwakaita meeting kuHarare ndikaenda sezvo ndainowana award. Makeys ndakasiyira mem vaisara nevana ekuoffice. Ndakavhunduka pandakafunga kuti ndasiya ndisina kurayira mem vaya nenyaya yeruva. Asi zvaitaurika here kuti ringodiridzwa nevana chete, vaizofungei? Dei ndakasiya ndarivika. Ndakadzoka kumeeting kuya ndikagamuchirwa nemufarira nemem vakati ndakaona ruva riri muofisi renyu rofa, nokudaro ndakafanira kuridiridza. Hana yakarova. Madam vakazviona kuti ndavhunduka vaisada kuriona richifa. Apa ndipo pakatanga ma1. Ndichimuka mangwana ndichinovhura office ndakaona paiva neruva padesk, pava nemhungu ino yakakura. Ndakafeinta ndichiona. Ndakatozomukira kuchipatara, chiremba akanditi I was overworking and I needed to rest. Ndaiziva kuti hapana overworking, kwaiva kuvhunduka zvandaive ndasangana nazvo. Kubva zvandaona nyoka iyi pacreche pangu pakatanga kuitika mashiripiti. Umwe mwana akangopisa muviri ndiye Sarai, umwe kubuda mututu ndokuoneka, umwe ndokurohwa nemudumbu akavigwa. Asingazivi waingoti zvirwere zvinowanikwa mumana, asi ndaiziva kuti it had something to do with ruva raive rashanduka kuita nyoka. Makuhwa akatanga kufamba kuti ndaiva ndakaromba. Vabereki vakatanga kubvisa vana vavo one by one. I was also being sued nemaparents evana vakashaya for negligence. Chokwadi mombe yemurombo haibereki hama dzangu. Ndakadzokera muzvikwereti. Ndakadzokera kwasekuru vekundibatsira vaya. Vakanditi ndaive ndachikora mhiko dzavo nekusatevedzera mitemo yeruva iri. Nokudaro hapana chaigona kundibatsira nacho. Foni yakarira kubva kumukoma wangu.
vakati ndibve pamba pavo sezvo vaitya kuti vanozotorerwa property yavo nekuda kwezvikwereti zvangu. Ende futi hauchemi. Izvezvi ndiri kugara muchitangwena, shandiswa nenyoka iyi kuitwa mukadzi, ende zvinorwadza zvakanyanya. Ndakambozama kuzvipfuudza asi sekuru vakati makore angu asati akwana. Vehama, ndatambura. Ndinodemba zuva nezuva kuti dai ndakagara zvangu kumaruzevha ekumberengwa zvaitova nani, ndingadai ndine peace of mind. Hama dzose hadzichandidi. Shamwari dzandaifunga kuti shamwari rakatiza, ndashaya zvokuita. Veduwe, ndinokumbirawo kuti kana pane vangandibatsira kuti nyoka iyi isiyane neni, mungasiyawo comment comment section. Ndipo paperera nyaya yedu.